Chigovanyika, mukoma makanika, Mbare kuMbilezi, chinzwa paunosevhisa mota, usazokangamwa kuenda pageti namba 8, magaba paSteelmate radiator. Unonoona mukoma Niko, radiator inoflashwa, makozi chepakati chinoklinwa, inodzoka panyowani. Matruck driver manyama, asi uyu pakukanika anochiketa ese maradiator. Uyu anomaketa ari advanced, mushina wese wemaradiator. Kana iwo maradiator anokuhodhesera, kana mafeni, mukoma Niko anokutengesera. Makanika manyama wemaradiator, makanika, makanika, bvunza kwaChigovanyika kuMbilezi, anonyanya kuwanikwa. Mukaita mota, muvaudze kuti paunosevhisa mota, usazokangamwa kuenda pageti namba 8, magaba paSteelmate Nike radiator. Unonoona mukoma Niko, radiator inoflashwa, makozi chepakati chinoklinwa, inodzoka panyowani.